Zona se kubata kuita parliament government yedu ye Zimbabwe ni vashandi vanobata nemaoko avo munozviona se panyaya yemadzimai mhondivhari muno vazhinji tinorarama nekurima kurima michero mabanana mengo nzinde madhumbe nezvakasiyana siyana saka zvakadaro tine madzimai anorima nemadzimai anozotengawo zvinenge zvarimwa votengesa saka dambudziko ratinenge tiinaro ndeekuti madzimai anobva hondi vhani kuno voenda kuharare voenda kuharare ikoko vanoenda uri pamusoro pemarori pamusoro pemarori munenge muchikwira muchifukuka zvipfeko zviri kati zvichionekwa nevarume muchidini muripo uri pamusoro pemarori munogara mazuva muriko muchifindika kusvikira aibva mabanana muriko zvinoita kuti vana vasara kumba vanosara vasina kuchengeteka vanenge vachizosara vachiita musika nzuu vana baba vanosara vachibata zvevana vasara kudi vasara kumba saka hatina nguva chaiyo yakakwana yekuita se yekuchengetedza wana nekuda kwekufamba-famba nemichero izi saka ndiva kwataida kuti dai hurumende yapindira yatiisirawo mafactory nemaprocessing plant ekuti tibatsirikane kunoko semadzimai kufamba-famba kwedu kuite kushoma tirege kufira maaccidents nekurepwa futi tiri kupota tichirepwa nevanhu vemagonyeti iwavo nekuti anotaura praizi yake kuti sagareni iri iri $20 imari yakati iwewo semudzimai usina mari yacho vakuda kuti ndezvitazoguma atokurepa muri munzira mega neusiku kuenda kuenda kuharare saka ndeamadambudziko adini atinenge tiri kusangana naye ari kutipusira futi ari kutipusira dzimba saka ndaifunga kuti dai hurumende yatibatsira kutipa kuexpota zviro sevarimi vechidzimai tikwanisa kuexpota zviro zvedu kubva kuno zvichibudawo kunze kwenyika kuti zvikwanisewo kuva zvichipa profiti yakanaka mamaketi hakuna mapeti yekuti munokwanisa kuunganidza zvirima zvimwe zvese zviungana kuno kana paine vanenge vachida kuhodha kubva kuharare kana kwamutare vahodhe vari panzvimbo imwe chete ipapo hapana pekuti pakaungana panohodhera vanhu pekuti vanosvikira asi kuti makoronyera ndiwo anouya ouya kumapoints kwavanosvikira vachitipa praizi yavo isusu zvatinotengesa zvinokunza kuora saka ndivo pavanenge vakuchitipa praizi yavo isina kumira kuse yakatodhakwa kuti tinenge tisina profiti nazvinoenda kundoti ngazvibve munda zviende esa zvakanyanyisa mwiri zhonga dzaiitika mukati umu nekuti menge makagara mese baba namai pasina nenda kubasa ka dzadzakatooma gbv yakawedzera zvisingaiti pasaka pecovid-19 haiwa tati panguva yakaoma ara yapindi ende faidi kuti even masadis tinrebere masadis hapasina jasikoti mari yacho nekuti waberekwa tipadarira havana saka tachikumbiro semayouth kuti dai vakatiwaniroo capital wekutite maproject because hatina zvatubido zvakutibida kuti sevasikana takuita maearly marriages wakomana chaukwanisa kuwana wakwanisa kuti wakangwava woona mari yekutenga tumutoriro tuyatuya wokuswera akasika because hana zvimwe zvekuita zvimwe zvinhu zvatachikumbira kuti dai matitiro marecreational like bulawayo kune vanavo wekuti mayouth anowana zvekuita anonoswera achiita sei achiita maje kunoka hatina chatinongokwanisa kuita ndechekuti ukacherero munhu mvura akakufaka mari wonototingurumaiwo kukamuriwo hatina zvatiri kuita semayouth hatika kana kumborangarirwa tikuonekwawo sevanhu hatizivi kuti hatisi wanhu here kana kuti vakadzi maumen ndi vanokuonekwa sevanhu here vanonzi vavaite bhengi mayouth achena hatina because tese tichanokukura wanditi chaitowa namai saka tikatanga kungakanga mukatanga kuti future decide zvakanaka tichirwana kudai hatina kwatiri saka tatikumbirawo kuti imi mwari kuparliament kwacho neimomo moziva kuti kune vanhu variko vanotovadawo zvekuita because mukasadaroka chatinonokwanisa kuita either ndakuenda kwatutani ndakunonotsvaga mari ndakunono sindiametera neparliament aiwa inindafara nezvaiitwa neveparliament tazvifarira zvekuti nekuti takwanisa kusvitsawo zvichemo zvedu kwavari saka zvinhu zvatifadza zvavaita izvozvo tinotenda zvikuru nezvaitwa neparliament ndezvipi zvinhu zvamuri kutarisira kunge zvichizoitika mushure mekushanyirwa kwamaicho tinotarisira kuona chenji kuvakirwa musika wedu wefree market yebhindura tikutarisira kuonawo kuti paitwo action yekuratidza kuti pane zvauitika zuva ranhasiutarisira chenji uoringa hupere ngavatiitirevo zvakanaka kuti